Boy. Yes, I will say it. Bo, same levels. My level boy, I mean, I see my mix. As I say, for which one? We need Victor Chawira. Just around the Undo stara kwa kuberekwa. Unda nizi? Udita nizi kuimba. Okay, unaimba chi? Kuimba Zimdancehall. Alright, numakuru manga? Ni 17. Okay. Wakatopedza chikoro? Ya, tiri form 4 zvamaimanje. Muri mufti mangoma? Tiri mufti mangoma, tiri form 4 futi. Saka mune mchizibhalanisa sema ine mabooks. Akuna chi, kuchikoro totoenda futi. Ine mangoma futi totorowa. Nekuti atingambofata siya mangoma nekuda kwechikoro kana usiya chikoro nekuda kwemangoma. Izya, totozibhalanisa zvese zvibude proper. Alright. Yeah man. Saka since waform 4 wakazvitanga rini? It's like 2016. Yeah. Ungati form ani ba? Nandiri kumagrade chero. Oh, magrade. Yeah, nandiri kumagrade chero. Is it grade 6? Yeah, man, ndinokanganisa grade 6 panakataka. Alright. Saka vaberekwa vanotokurudzira here kuti uchimhanya? Vanotoziva kuti mukomana ndozvitoripo, saka hapana zvekuziita. Oh. Yeah man. Saka ndingakuinspire kuti uzochuza Zimdancehall. Okay. Una chi tisivapana tiri murezi kuchikoro ka. Inini munhu anenge achifollowa ndiwingedini. Saka ndingogara chikutidzira masungani awingedini weziya takatongochila ndichitombotedzera. Saka nangu zvazongoti regai ndimbotedzera but pane tombopinda mustudio dzimwe nditomborekodha masungani awingi. Nditombomadzidzira ndiri kumba nditombomadzidzira pamafoni chimborikodera pamafoni. Pamanje ndakazoti first song yangu ndakaimba kana nengoimbo zvinhu zvezviyamezi. Alright. Yeah. Saka unoimbira uri upi? Wait, tiimba tiri ghetto mabvuku masivi. Ndokuonobva? Yes, I. So vanotoziva kuti Victor variko? Vanotoziva kuti aiwa tentiriko. Utone mafans? Tisavanhu vacho kana. Mafans unawe? Mafans aripo. Oh, anotonakirwa nemusic yako zvekudaro? Todaro diti. Vawana. Alright, chimboti pakanopisa kewo kanonakirwa nemafans. Okay. Kanonzi chipatani chavhikita. Chipatani chavhikita iwe chiri dope. Seti yemachava ndicho chiri patop. Pasop chakava chuna zvina basa vakatanga. Kumangoma ndiri bhoro ritori nemavanga. Kuno kumangoma ndinosapula yakudonedza ngoma kuitonge madimoni komagaya ai. Zvimashuga mamizoni adimanya hanzi level rava great kunge jeti rava haya. Enzwa. Oyo. Chakaipa ichi. Chakatobikwa here. Ratishi. Atochigadzirisa chingori chiyeze freestyle. Okay. Man, chango chikadzirisa freestyle timbopema 1 2 1 2. Alright. Yeah man. Aiwa, zviriko? Zviriko ka? Zviriko. Para pachiri kuzama kuti zviite. Saka nderimwe gore mukono here masviko palevel rokuzoto kana big artist muZimdancehall imomo. Yeah man, hatitoti naMwari katinosvika chiti. Kuzi izvi zvese zvinaMwari ka zvinobuda pachira pachinoramba. Zvinhu zvina Mwari mukati. Kwakasvika kokoti kusvika tichitokudarika futi. Alright. Yeah man. But hakote zvokuzoita zvemadrugs ka because kuZimdancehall kuwanda vanhu vanorova madrugs. Yeah, so sure. Aiso madrugs asitomede. Titona imwe song yatakatomborekodha ka inonzi Stay Away From Drugs. Mutoriro iyi. Saka that song yachine chinzi indawa masi sokutsuka kuti piriwiri asi mawa mabata mabva kubata mainstream kuzvekurembuka makatanga rini koza mapfeka kepi yangu neskinjini nezuro ndakasvika muchizvita offset screen muchiba motorsport mapedza makanogeza mine raincoat tie butsu nemasocks sekuru taure tinzwe mutoriro taure tinzwe sekuru taure tinzwe mutoriro oyo saka vesipesonzi mazwano makozviita munyika famba muchibhamba semunotamba kanjiwa masoti kumusana makozvona semuninja makambopenda kumeso hanzi father devil ndakakunzwai yangu muchiimba lolalula rinobatwa ipapo mubva mapula hamuchamboekta kunge munhu akwegura makozviita kabhenteni kuzvinzwira shuga hey asi lula futi munorowa ayo because marova line relula ka it's like kuti sekuru saita sekuru it's like sekuru emoswa pangu yotokwaso spinda vana kumeso ka achizvitifha the devil maiziya achizvitifha the devil kumafamba wani masoti tozvitamba kanjiwa sosambisori vanofida sekuru taure tinzwi sasekuru atichi vaiti mutoriro sanesa zvinzwa uzoitonga kuti mutoriro maiziya saka toita stay away from drugs but waisalula ka palula papa yeka yo uchiri muyouth man aunoimba zvelula sekuru ndoita zvelula sekuru ndoita zvelula sekuru ndoita sekuru musaita zvelula imi okay aiwa tukubabata
hando yacho iti ore saka ndena anombobatsira kupusha maworks ako anobatsira kuti music akuende kumberi chichichi vanonga chikupusha unawe right okay ezvezvezvizvi ndaimboshanda kuma Ghetto Crown alright kuti wambondo anombozama monditira kuti maworks aende kumberi chingwatenda chikuti enough respect ika zvatutoita akapanapa aiwa totokutenda ichuti enough respect makanyanya god bless you. Okay. Kuma-producer kumasimbiso handiwa mona unoshanda nawe tachazosvika ilula tatisisike kuvhishana okay maproducer anoshanda naKey Jones from Mabvuku, K Jones, TJ Beats ndomaproducer anoshanda nawo yayo kumavideo anenge achitwa nani okay mavideo tichitana nawo sana for pane rimwe video rinonzi ndarangarira mai roraitwa naKanto kozita rimwe raitwa futi naKasimu miracho right mavideo maanoshanda nawo mavideos osa koko kumabig artist kwauno any artist unoda unoshungudza kuti collab naye right atine shungu naye ya Gaffa kunorema kuna wingi Gaffa tinokusvika chete tiregedze chete mishende dunhu kwatikatonanga ikoko zvinoita chete makaramba muchingopusha maworks zvinofamba po chokwadi tinosvika chete ikoko kwatitadzi kumalive show munomboperforma malive show tinomboita tinotorova wakamborera kupi okay pane like tomboti pane chikamboitwa kumabvuku tikamboita kusita chinhu chikamboitwa kwamurehwa chotomboita kubulawayo dzamamwe nzvimbo tichiita tichitofamba tichiita vanhu vairesponda aiwa ndoitakidzwanakidzwa ndamukoma kudhadha ndanova chindisimbisa kuti mufano wangu rambo chipusha maworks pamashows anditotomboina totomboita chimendo nawo chimondibatsira vatonetsi okay aiwa hevi hatukupanzwa tadza tindowe kumabvuku kwenyu here aiwa tadza tiyazi mabvuku but panombouya mabvuku izvi vanomboya mabvuku pakamboita mashows anga chimenda chimbondishedza chimbonditi mufano wangu vachimbondiudzawo but music zvafambiswa sei saka ndoda nguvatenda komadhadha chaji achidonedzera imwe last freestyle okay yanzi I guess mukuvhunduka age mukuvhunduka height mukuvhunduka nai vamwe vachoboneka kusaizawo nekuti problem yekuti Victor hamusati mamupuwa zita rangu ndonzi Victor Kaim manga musati mamborinzwa Kaim asi zvandikutaura mazvinzwa Kaim kuti hamusati mandipuwa kunge mari yechikwereti kunge kabhidha pauninja president pina maoko yachida chikwereti chiri tise hanti hamusati mandipuwa like satsari chiri pamoto kunge usiri mumukoto kundotora mari zviroto chiri tise hanti hamusati mandipuwa there's a mad freestyle conversation mafans anakiro ona mafans mafana anakiro yombana tsvangira kuti so mafans anakiro makaipa mudara makaipa toshuviro kuti mawetse saka vanokwada kunzwa music yenyu manje vanoibata kupi manje vanokwada kutsvagai vanakirwa kane mafreestyle mukurobva pana akaipa music iriwanika kupi okay pamusic tine mamwe platform atinawo pane inonzi pafacebook page mangoti Victor pa-account yangu Victor Chawira ndiri papo pa-WhatsApp contact 071 88 68 133 okay tidzokeredza 071 88 68 133 yes big up on yourself okay uite